Christmas is a time of giving, sharing, and loving one another. Everybody deserves to feel loved. In this spirit, Diaspora Insurance organized and sponsored an end-of-year party for mothers of children with disabilities who have been featured on Destiny Media's show Twice a Mother. Beyond hosting the celebration, Diaspora Insurance also provided groceries to support these mothers and their families. Destiny Media Group General Manager, Mr. Tatenda Madzengo, applauded the support from Diaspora Insurance, noting how it helped ensure a brighter Christmas for these special mothers. He also appealed to the corporate world for sponsorship, expressing hope that the program could extend its impact beyond Harare. Thank you very much, my Twice a Mother. Tendai zvikuru nekuuya kwamaita effort yose yamaita kubva kumba nevana vava kusvika pano. Ndikati zvinobva manyukunyuku nekuona kukura kwaita mhuri yeTwice a Mother iyi. This program yakatanga last year ngati kunana around February. Tichingotanga ari ma1 macases ataiona vana vaida rubatsiro nenana mai vaida rubatsiro. Asi zvino mukatarisa mawandiro aita vanhu mhuri ino yakura. Zvotaridza the impact yataita mucommunity as Destiny Media with the support Diaspora Insurance nePOSB vanga vachitibatsira kuti tikwanise tinenge tichifamba tichikushanyirai kudzimba dzenyu nekukubatsira zvese patinenge takwanisa napo. Tinotenda zvikuru Diaspora Insurance nePOSB. Ngati program iyi kune vasinganatsoinzwisisa inofokasa kana mai vanochengetedza vana ava vane disability, vana vakaremara. Noti nesangi kutarisa mwana wacho kuti mai matambudziko varasangana navo akamira sei mukuchengeta vana vanorarama neurema ivavo. Toziva kuti kana amai vakafara mwana anofarawo. But mukanatsotarisa in our community nevanobatsira vese focus yavo izvali inenge yakatarisa pamwana akaremara. Saka isusu seDestiny Media takaona kuti aiwa vana mai ibasa kaviri, so you also deserve twice the love. Muno deserve rudo rwakapeta kaviri. Saka nokudari that's why nhasi takaona kuti aiwa mhuri yedu yeTwice a Mother ngatimboiunganidza takunopendera gore kudai vombosangana vachiita nyaya tichizivana tichishare ma-stories edu tichiona kuti vana vedu tiri vachengeta sei, isi tichiona kuti mhuri yedu iri kukura zveshuwa. Saka pazuva ranhasi nderongoti farai muchiita nyaya then muchazowanawo zvamuchaona kubva kumasponsors ekuna vakatibatsira sekutaura kwamboita mai musha kuti Diaspora Insurance ndo yaita kuti event ino ibudirire. Tinovatenda zvakare ende tichitarisira kuti kune ma-well-wishers nemakambani macorporates, the corporate world, kuti vaone basa ratinaro ratakatanga as Destiny Media with the support yePOSB neDiaspora Insurance kuti vave vatibatsirewo. Ishungu dzedu kuti aiwa tisangotenderera muno muHarare chete, totova neshungu dzokuenda kana kwaMurambinda, kwaGutu, Chendambuya, kwese chitachinoa kuti vana mai vari kuchengeta vana vane urema ikoko zvakambomira sei, maproblems avo akamira sei, veitobatsira nepatinokwanisa. But due to financial constraints hatizokwanisi kuti tingatenderera Zimbabwe yese. That's why tiri kuti I'm appealing to the corporate world and well-wishers kuti vatibatsire tikwanise kuti tichikavha even kumaruzevha kune nzvimbo dzanambotaura nyika yese, tione kuti ikoko vari kumboraramawo sei ende vanoda rubatsiro rwakaita sei.
sekutaura kwandamboita our focus iri pana mai. Tingatasira kuti mamwe makambani anogona kupledja kana mari yekuti vana mai vatange maprojects because vanenge vachiswera vane vana ivava kuti vaende out vachiita maproject uye chinetsa pamari capital pane pasina, asi vakawana pekutangira vanokwanisika kubatsika then vozobatsirawo vana vavo. Saka naizvozvo dasva tichiti kuva mai ibasa kaviri, rozova basa kaviri rakapetwa kaviri kana vachinge vachichengeta mwana ane urema. Saka you also deserve twice the love. Saka to the corporate world ndoti honai mhuri yatinayo, we need your support. Tibatsirei kuti mhuri irambe ichikura tibatsirane patinokwanisa nawo pese. Naizvozvo ndinoti enjoy yourselves, farai nhasi, vana ngavatambe, vana mai ngavatambe. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Mrs. Jakarasi, a widow, shared her experience raising her 37-year-old son who has a disability. She spoke about her daily struggles, sacrifices, and emotional challenges she has faced, highlighting the resilience and love that has kept her family going. She expressed gratitude for initiatives like the end of year party, which brought joy and support to her and other mothers in similar situations. Vana mai woye! Vana mai woye! Ngatizvomberere maoko asikana, tinogona kugonesa chaiko mufunge. Ini ndoda kukutendai nezuva ranhasi maita henyu vana mai kuti tionane tisangane nevana vedu ava nedambudziko ratinosangana navo nguva nenguva. Hazvisi nyore vasikana. Inini ndine mwana anonzi Fortune, ndonzi mai Jakarasi. Mai Nyemba rava kutaura nderepadhirama. Saka mwana wangu inini akura zvechokwadi semataurira vaita. Wangu ane 37 years. Mukomana wacho muhombe, akakura unga mai vake. Saka ndatadza kuuya naye, handikwanise, haafambe, anotakurwa. Saka kupinda mukombi zvakaoma. Ndichifana kunge ndine mumwe mubatsiri anondibatsira. Koti cheya inobhadhara, iwe mai unobhadhara. Saka zvakaoma, ndatadza kuuya naye. Saka ndamusiya ndikauya ndiri ndoga. Basa ratinotakura rakaoma. Inini wangu ndakamubereka zvakanaka, akazorwara ane 8 months. Ndobva ndagara kwaRenyatwa ndofunga 2 months ndiri muintensive care ndinaye. Zvazvisina kuchipa, zvanga zvakaoma. PaRenyatwa iyi hamundiudze ndoiziva. Ndakagarako paRenyatwa paya paakunzi kukliniki kuya ndokwataivata kuya. Zvanga zvakaoma, zvamusiri nyore. Ndazobuda mwana ndobva ndaudzwa kunzi ndozvaita mwana, ndozvaave. Saka zvadaro saizvozvo mwana ndakaramba ndichimuchengeta. Vana vedu vanoda rudo, kuchengetwa zvakanaka. Tikavachengeta zvakanaka vanorarama kwenguva yakareba. Sezvaita wangu ararama kwenguva yakareba, zvandasingatarisire. Nokuti vamwe vaiti vana vanokurumidza kufa, asi ukamuchengeta zvakanaka anorarama mune zvakanaka. Vamwe varosangana nematambudziko akasiyana-siyana ekutizwa nevarume mushure mokunge waita mwana akaremara, murume anotiza, mumwe wosara wawega uchichengeta mwana. Ende kushanda uine mwana akaremara handi nyore. Tine dambudziko madzimai, zvakaoma. Ini ndaimboshanda kare ndichimhanya kupi kwese kunana South Africa kupi ndichienda. But iye zvino handichazvikwanisa nenyaya yekuti vana vaye vandaisisiya pamba vakawanikwa vakudzimba dzavo. Ini wacho ndaandega nemwana, hazvichaita. Baba vaisindibatsira vakashaya zvakare, hapachisina, ndaandega. Saka zvakaoma mufunge vasikana nedambudziko ratinaro. Ende vana vedu ava, dambudziko rimwe rinonyanyorwadza mukati meupenyu hwedu idambudziko repekugara. Pekugara chaipo ndo dambudziko hombe. Ende futi kana uri pauri kuloja handi nyore. Vamwe malandlords havadi vana vedu. Akangoona kuti mwana wako akaremara chete, pamwe wakutongopiwa notice, pamwe unenge watsvaga imba kausina mwana.
Saka wazosvika iwe wane mwana aona mwana akutokudza kuti mai panapa ndao pane vakutouya wakutodzingwa nenyaya yekuti une mwana akaremara. Mufunge zvinhu zvakaoma zvatinorarama nezvatinosangana nazvo muupenyu hwedu nevana vedu. Vamwe vana chaivo kana vakasangana nevana vedu vamwe vanotiza. Vamwe vana amai chaivo unonzwa vakutaura mashoko akaipa pamusoro pevana vedu ava. Kutotaura kuti hanzi zvikwambo. Mazita acho anowanda anodeedzwa nevanhu vatinogarisana navo mudzimba dzatinogara. Mufunge Mwari dai vaizotitira zvakanaka nekuti matambudziko atiri kusangana nawo anorwadza zvakanyanya zvisingamboiti. Ende vana vedu vakura ivava vanoda kugezeswa, vanoda kudyiswa. Sewangu inini anogezeswa, mukomana ane 37 years ndinotomugeza ndichimuitisa zvese, kumuendesa kutoilet nezvese. Hazvizi nyore vasikana, zvakaoma zvinhu zvatiri kusangana nazvo. Ende dai Mwari vaizotibatsira kutiwanisa simba rekuti tirambe takamira panzvimbo tichichengeta vana vedu. Mufunge Mwari vanotibatsira nekutitungamirira nekuti tinenge tiri vana mai vane chinangwa muupenyu. Ngatichengetei vana vedu. Mufunge Mwari vanotibatsira. Tinotenda namai musha vakazouya vakatiita kuti tive mhuri imwe chete, tasangana saizvozvi. Vanotibatsira saizvozvi. Nhasi tauya nevana vedu vanofarawo kumbobuda kunze kudai vachirohwa nemhepo, vanonzwa kufara nekutenda Mwari. Dai Mwari vatibatsira. Ndinodaro nekudokutaura kwangu mazvita. Silindiwe Siziba, a mother of 2 who was one of the speakers at the event, stressed the importance of loving these children unconditionally, reminding everyone that compassion and care make a profound difference in their lives. Makadiko madzimai vatseko vana vedu. Inini ndinoitwa Mai Sharon wangu akagara apoyo ane 26 years. Ndofunga upenyu chaiwo kana une mwana akaremara hausi easy, hausi nyore, hazvina kureruka madzimai. Vazhinji vedu takatizwa nevarume kare panditori panapa ndine vana 2, kwete kuti ndaida kuita vana 2, asi nekuti murume akandisiya. Sharon uyu aine 5 years. Wechipiri wacho ndakavarumurisa, ndofunga anga akusvikawo 2 years. Ndobva murume andisiya, ndobva ndasara ndichirarama nemwana wangu. Tinofanira kungoda vana vedu nokuti isusu tiri voice revana vedu. Saka ndinozoona zvangu kuti vamwe vana mai hatina kusununguka kuti kana pakange paita vaenzi vamune muchikoshesa mwana wenyu akaremara uya munenge musinganyatsoita nezvake kana kumusiya. Zivai kuti vanhu vavo vanotoita zvamune muchiita imimi kana vanhu vacho vauya. Saka imimi munofanira kuratidza kuti first priority yangu mwana wangu akaita sei, akaremara. Ini ndizvo zvandinoita. Kuwirirana neni unofanira kunge watoda mwana wangu. Whether uri kuita zvepameso kana kuti zvemoyo hameno, asi pameso pako ngaparadze kuti mwana wangu uri kudini zvako, uri kumufarira. Noti isusu madzimai tiri voice revana vedu. Tisazombotarisa zvinoitwa nevarume vakawanda zvokuti tikati madzimai ese ari panapa veDestiny akutaure zvese chaizvo zviri kuitika mudzimba dzavo nemarriage dzavo. Rinodoka zuva tikatanga rimwe. Uyezve isusu matambudziko atiinawo ndepekugara. Tine dambudziko rekuti pekugara ndo pamwe panonetsa, nokuti ukazosvika pamba pevanhu uchitsvaga imba paune wheelchair kana rent yacho yanga yakatodzika, iwewe unoikwidzirwa. Mvura yacho iwe unonzi bhadhara yakawanda nokuti iwe unonyanya kushandisa mvura pano. Matambudziko ese atinosangana nawo. Uye isusu tinoti dai taiwana zvedu kuti tinowana zvimaprojekti zvekuita tiri panzvimbo, nokuti vamwe vedu tine vana vanoda 24 hour care. Saka maprojekti edu atine chida kuita ndeyekuti tiite tiri panzvimbo.
takatarisa mwana asingatiendese kure asi tichingoshanda tiri pavana vedu. Hatigone kuita zvinoita vamwe, totakura bhegi rake achinotengesa kana wiki rese asipo. Isusu hatikwanise nokuti tinenge tine vana vedu. Hatingauti mutoro asi kutoti zvipo zvatakangopiwa naMwari. Saka hati hausi mutoro asi kuti hatigone kuenda kure tichisiya vana ava kana kuenda kuno kwandinonoita zuva rese ndichidzoka usiku. Hazvigoneke izvozvo nokuti mwana yeye ndine ndifanira kuita nezvake. Vana vakaremara ndevedu isusu vana mai. Vamwe vana vangatotorwa izvozvi patitori papa, vamwe vana vakatodaidzwa kuholiday, ngavave kuholiday ngavazodai, asi akaremara hana kwaanoenda, ndewako 24/7. Saka matambudziko anotibata akawanda akanyanya, ende zvinotokonzera kutambudzika kwedu nokuti hatigoniwo kushava zvinoita vamwe, hatizvikwanise. Nguva yedu ndeye kungotambudzika zvakanyanyisa. Saka madzimai ngatingoshingai iye Mwari pache zvakaanoziva. Nhasi tiri pano taingoonana pamagurupu, nhasi tiri kuonana feya kuti uyo ndiye ningi takatobatanidzwa nedestiny iyoyi. Kuda kwaMwari akatotigonera nokuti ukaonawo umwe unowanzwa kusununguka unogona kumuudzawo nhamo dzako achidzinzwawo nokuti ari mudambudziko rakafanana nerako. Tinongotenda izvozvo. Asi pekugara dai tabatsirwa zvedu nepekugara. Another speaker, Miss Flora Mugijima, a 55-year-old mother of 5, shared her happiness and appreciation for the end-of-year party organized by the Diaspora Insurance. She described the event as a heartwarming experience that brought the mothers together, allowing them to share stories, laughter, and a sense of community. Ratasanganiswa naivo Mwari Baba nokuti isu tiri toga hatingazvikwanise, saka toda kutenda mumwe nemumwe ari pano nhasi nokuda kwevana vedu ava vanorarama neurema. Tanzwa vanhu vaMwari kusekwa mumaraini matiri kuroja. Hatina rugare nevana vedu zvirema izvi, tiri kusekwa vanhu vaMwari. Asi hanzi chisi chako masimba mashoma. Ngatichengetei vana vatakapiwa ava. Usaseke mwana wamainingi kuti chirema mangwana zviri kwako. Ana madzimai ngatifarei nokuda kwavakomana vatiri kuona ava, ana mukoma Simba nana mukoma Tatenda naamai vedu vatisanganisa zuva ranhasi. Imi ndiri kunzwa kufara. Ndinonzi mai vatadiwa Nashe, ndinogara kuEpworth. Asi dambudziko ratiri kuchema nderepekugara vanhu vaMwari. Pekugara hatina, tiri kusekwa nemaneighbors nemalandlords. Vari kutiseka pamusoro pevana vedu ava. Hazvisi kuitirwa ani, zviri kuitirwa tese tine vana vanorarama neurema. Ndatenda. Guest of honor, Ms. Tinyasha Nau, an ambassador for people with disabilities in Africa, emphasized the importance of self-acceptance. He stated that one must first embrace their own condition before the community can fully recognize and accept them for who they are. Pamusoro varonga chirongwa chino vatiunganidza mukati mezuva ranhasi. Pamusoro ana mama vedu, ana nyakubereka. Pamusoro vakoma vanina vangu vari madisabilities seni. Chekutanga ndinoda kupa kutenda nemukana wandapiwa kuti ndinge ndiinemi mukati mezuva ranhasi, ndigogona kukurukura nemi ndichikutaurirawo nhoroondo yeupenyu hwangu, kwete kuti ndikudadire asi kuti ndikusimbise nekuti ndinewo urema sezvamuri kuita sezvamuri kuona handizvo. Ndisati ndataura mukuona vasikana vakamira nenava, ndoshanda navo. Ari kurudyi kwangu anoitwa Ashley, ari kuruboshwe anoitwa Priscilla, vanoshanda kuofisi kwangu, ofisi yeambassador. Sekutaurwa zvaitwa sara kundoitwa Nyasha Nau,
ndiri ambassador wedisability kunonzi kuAfrican Union Disability Council. Tiri papo zvekare basa rangu randinoita ndiri mutori wenhau. Handizvo, ndiri mutori wenhau kudaro ndakakurira nekuzvarirwa kuSt Mary's kuChitunguzi. Vanhu vazhinji pavanonzwa izwi rekuti St Mary's handika vanorasosita nezvinhu zvekufunga kuti kana munhu achinzi akura kuSt Mary's hapana chaanogona kuita sei, hakuna chakanaka chinobuda iko. Vando zvinofunga vanhu vazhinji, asi ndiri pano, ndakamira pano handiti. Kune vabereki vananzi vaitaura nhoroondo dzavo pandasvika, vamwe vaitaura kuti vana baba vakasvika pakuenda handiti, nekuti wabara mwana ane disability. Inini ndakarerwa naamai pasina baba. Handizvo, ndakarerwa naamai pasina baba. Handina kuzvarwa ndine disability. Yakazouya ndaita sei? Yakazouya ndichikura. Handizvo. Amai vangu pandakaita disability, chivo munhu vakatanga kundisimbisa. Vakati mwana wangu, handikuona waita disability kudai. Mwari ane chinangwa nazvo, asi hatizivi kuti chinangwa chacho ndechii. Hatikuziva kuti Mwari ane chinangwa nazvo. Hatiti zvozvo. Zvadaro havana kunyara neni maraini, vaisandiviga mudzimba, vaisandiviga mumba ino, vaitondiburitsa vachiti ndiende kupi, ndiende kuchikoro. Handiti ndichienda kuchikoro chinosangana nevamwe, ndichipinda munharaunda ndichinosangana nevamwe, kuti nharaunda izokutambira kuti une disability uye iwe wagona kuzvitambira kuti ndine disability, ndinofanira kusangana nevamwe. Handiti hazvirevi kuti kana munhu uchinge wakaremara hauna chinhu chaunota sei chaunokwanisa kuita. Handiti vabereki vana amai, vana vedu ava, handiti zvoga, vane urema hwavainahwo kudaro, vane zvavanokwanisa kuita mukati meupenyu zvokuti vanogona kuzozosimudzira chero nemararamiro anokuita sei uchiita. Handiti zvo, ndakamira panapa, handiti ndine disability, asi ndinotoona vanhu vanotarisira kwandiri vanoti vakaita dambudziko mumuri vanoti ndingatibate ambassador kune kwaitika dambudziko. Handika zvese zvakabva pari, zvakabva pakuti amai vangu havana kunyara neni, havana kuregedza kunendesa kuchikoro. Hazvireve kuti tese tinopiwa zvipo zvakafanana zvekukura kuchikoro, asi mwana paanoenda kuchikoro handiti zvipo zvake zvinonoonekwa nevadzidzisi kuti mwana anogona chakati. Tine vari madisabilities vakasiyana siyana, vamwe vanotamba uche basketball, handiti vamwe vanotamba uche tennis, vanoita maactivities akasiyana siyana vana vachitoenda kunze kwenyika vachinomiririra Zimbabwe. Tava mastakeholders neCity of Harare nemamwe makanzuro achiri kushanda nawo, tofanira kuti tiva engage, tovapawo chichemo chedu, nekuti makanzuro ibandiko rehurumende. Handizvozvo, vanofanira kunzwa chichemo chedu, vanogara nesu maresidents, kuti ko vakaremara ava matitoita sei navo. Ndimuri kupusha nyaya yeinclusion agenda. Meya wedu weHarare ndimeya vanonzwisisa, vanoita sei, vanoteerera zvichemo zvevanhu. Handiti zvoga, tinofanira kuti tiva engage. Ndichaenda inini kuofisi kwavo ndonotaura navo chichemo chatinacho chenhau yepekuita sei, yepekugara, pamwe chete neministry yedu inotimirira yevakaremara yepublic service, labour and social welfare. Tichaedza nepese patinogona kuti tinge tichiva engage, tinge tichitaura navo. Handiti ndizvozvoka, tichigone kunowaniswa pekugara, nekuti ndochinhu chakaita sei, ndochinhu chakakosha. Mwana angaendere kuchikoro usina pekugara? Pfungwa nendangariro dzingapere here tisina pekugara? Nekuoma ukaita upenyu musi wanoshayiwa mari yerenda. Handiti izvozvoka, pane pakaoma rendo dhanenge akuda mari yake. Handiti apa isu hatina pekuita sei, pekutangira. Handiti hurumende iri kutaura kune inonzi National Development Strategy yaizi NDS1, maingo zaizi NDS1, iko zvino kwakutwa yechipiri NDS2. PaNDS2 yakalonjwa musi uno, president vari kutaura kuti no one should be left behind, hakuna anofanira kusiyiwa. Kwete kusiyiwa chete panyaya dzekuita mapurogiramu, kana taunganidzwa kudai so tongonzai vakaremara takunzwirai tsitsandika, asi even maempowerment programs sezvinoitwa madzimai, sezvinoitwa vechidiki. Hatikuona mainitiatives akawanda, vechidiki vari kuitirwa zvakawanda maempowerment programs. Vachiita sei, tiri kuengage zvekare hofisi yemutungamiri wenyika kuti zvamuri kuitira vechidiki nemadzimai vakaremara vafanira kuti vange vachibatsirika ipapo. Kana taura vakaremara tikutaura
chero nemubereka nemwana akaremara anenge achiverengwa pawana wakaita sei vakaremara nekuti matambudziko anosangana nevana vavo naivo vanoitawo sezvekare vanosangana nawo. Saka nemashoko iwaya ndoda kukutendai nekundigamuchira nekuungana kwataita tose mukati mezuva ranhasi tigotenda vachiita sei vatiunganidza nechido chavadai kuita kutiunganidza hazvisi nyore kuti vanhu vanogona kuita mukana wekuunganidza vanhu chisangana tichikurukurirana zvatiri kudai kusanganidzana nazvo. Handiti ndizvozvoga ndinoda kukutendai maita basi. Mothers of children with disabilities often face serious health challenges. Alice Ndarami, 50 years old, now relies on oxygen after years of carrying her 30-year-old son on her back. Despite these struggles, she expressed gratitude for the support and sense of community provided by the end-of-year party organized by Diaspora Insurance. Makadi henyu ndindoitwa Maitanaka, director yekumufudzi wakanaka kuchitungwiza. Ndifunga vazhinji munondiziva. Handiti chaimuchideira zve ndiri umwe wenyu. Matambudziko emino akangofananawo emina wemimi akangofananawo neangu. Tingori murwendo rwani takadai ndangoti ndiye ndimirire mwana mai kuti government peichaona video ione kuti nemimiwo zvinoitikawo kwamuri. Ndichikumiririrai tibatsire tese. Ndingati matangire zvakaita ndakangotanga ndine mwana wangu Tanaka anga ni matwins. Baba wacho vachivoenda vandasara ne1 mwana akashaika. Papo zvakaoma ndaidzimba nese nendaigara. Nendaigara imomo ndaidzimba kubhadhara rendi pasina 2 minutes nepebudito. Chishuwo changu ndikuona hama dzinotiramba, varume vanotiramba. Handiti munozviziva. Kusvika takaungana ndomafomere endakaita organization inonzi mufudzi wakanaka. Ndaitadza kurara ndichifunga kuti mwana watombovachengeta sei. Mwana chirume achipwanya zvinhu ndichimubereka kumusana chifamba chichipemha. Ipapo unotanga kunzwa kurwadziwa muchest. Ukaroti unongochigeza magumbezi. Chekushaya chekudya zvese zvinokuomera muchest. Iwo chingoti ndinozwa kubaiwa ndinozwa kubaiwa. Kuti uende kuhospital mara yacho unenge usina, government inonge chingobhadhara vana vakadai. Saka ndaona kuti government paichaona chirongwa ichi ngaiyeruko isusu vana mai kuti tiri kurwara asi tiri kutadza kuzvirapisa. Iri kungoyeruka wana chete. Kusvika isusu petinozoona kutenda hospital but ndinonga ndatokuwara. Pendakatanga kuda kuzoenda ndandatokuwara mwoyo kudhara. Mwoyo wangu wakanga wakutoza uchapambi. Kusvika izvozvo ndautoshandisa oxygen. Saka ndinoziva kuti vazhinji venyu dambudziko rendinaro munaro. Asi shukitika unenge usina mari yekuita sei yekurapa. Saka ndozvita tiri kumbirawo government itionewo kuti muri kuremerwa mukutakura wana. Uchizwa chipfuwa, uchingoti chipfuwa, but at the end mai kana wazorara wakufamba sezvindari ko wana wedu wachachengetwawo nani. Ndozvendiri kukumbirawo kune vachaonawo nyaya iyi. Kuti tiri kukumbirawo mutiyeuke wose wabereki. Kuti onewo isusu vana mai vana baba vakatisiya. Wana tinoda chido chekuvachengeta tinoda. Asi takukundikana. Takukundikana nekuti muri kutiregerera. Wana waipiwa magranti. Isusu vabereki hamusi kutipa. Zviri kutadza kuzotozvirapisa sei. Ukaenda kumahospitals mapirisi acho ari mugovernment ari kuwanika asi mazhinji tiri kuwanika achisi tinotenga. Mwana unongozvitoita basa wakamubata. Kazhinji kacho kutomubata ngoti unonga arutiza mapirisi akuna. Saka chitoro chikumbiro chendira kuti kuno vachaonawo chirongwa ichi watiyeukewo. Kusvika kuti nanamai vacho varikuda kubatsirwa. Pasangogumbira kune wana chete. Kuti isusu petiri nyama dzedu zhinji dzese dzakutorwadza. Handisi kuziva kuti handizvo here vabereki zvekutaura. Nyama dzedu dzakurwadza. Kuchengeta wana tiri kuda asi takukundikana. Kuenda kumahospital kwacho zvinodiwa kuti ndinga ndichiwana hazvisi kuwanika. Zviri kuwanika kumaprivate. Mishonga wana tiri kuchengeta siri kushaika yetiri kuda yacho inonga yanyorerwa wana iri kuwanika kumafamasi ari kunze. Seni ndine wangu mwana ane 30 years. Anoda mishonga, anoda mapamba, anoda kugezeswa.
inini mai wacho ndakurarama ndiri paoxygen. Saka chikumbiro changu government neveruzhinji vachaona, tikumbirawo kuti muonawo kuti mutiitawo sei sevabereki vane vana vane urema. Wana baba wakatiramba ukatenda, hama dzese dzakatiramba, shamwari dzinenge dzichitamba nesu dzikapinda mumba dzikaona mwana aita tsvina pasi kana weti dzinobuda dzichiseka. Hatisisina kana hama kana shamwari, tiri tega. Tiyeukeiwo mutipewo pekuti tigare. Ndo chikumbiro chedu chetinacho. Ndatenda hangu. Some of the challenges these mothers face include abandonment by their husbands after having a child with a disability, highlighting the additional emotional and social burdens they carry on top of their caregiving responsibilities. Makadi zvenyu vabereki. Ndiri kunzwa kufara, ndiri kunzwa kusununguka nemukana unowandagoverwa kuti nditaurewo pamberi pouso hwenyu. Sezvamuri kungoona hapana chicha hapana chinyowani. Ndizvo here? Mufungeka? Panapa ndinoda kutenda musikana uyo ari kunzi mai vevana 7 ameno kuti zvakangoitawo Mwari nevakomana vake kana ndo vamwe vacho vana 7 kuti tizivane. Kuti tizivane tisvike patiri nhasi, tibude nevana vedu vauye panzvimbo inei. Munoziva unongochema nhamo yako uri mumba mako uchingoti zvangu zvakanyanya kudarika zveumwe. Chikonzero unenge usati waona zveumwe. Chikonzero unenge usingazive nhamo iri kurarama umwe. Ndosaka vakuru vakataura kuti nhamo yomwe hairambirwe sadza. Tinozinzwisisa izvozvo. Chokwadi panapa tiri kuona different types of disability. Asi hanzi urema. Handizvo here? Nyangwe zviri different sei asi chii? Urema. Ende hunorwadza iwewe mubereki. Hunoremera iwe nekuti ndiwe uri kuziva uri kufamba mahuri, uri kugara mahuri, uri kurarama mazviri. Kune ari kunze uko anotoshamisika hatombonzwisisa kuti chii. Panapa mai Musha nehama dzako idzi vana vako 7 ava ndakatarisira vemabhachi vaive. Vemabhachi vaive ndo vandandichida. Vasina izvi vakatarisana nesu so ndo vandandichida ivavo. Ndandichida kuvaudza kuti hama yangu kana wakapiwa mwana ane mitezo isina kuita zvakanaka, chekutanga kunamata nekuti zvaunosangana nazvo zvinoda kushinga kuzvipira mwoyo mrefu ndiko kuti ukunde. Pana kaona vari mugrupu, pana vari mugrupu ratiri handiti vakomana zvinorwadza sei. Makaona mwana uya airova amai vake uyu ari pano ndamuona live and direct. Zvakaoma zvinorwadza, zvinoda kushinga izvozvo. Kune vane vedu vakarambwa nevarume nehama havana kana pekutangira vari kungochema. Kunyepa here? Kunyepa here asikana? Varume vari kupi? Varume vari kupiko vakatipa zvinhu izvi? Handina kumbobva nazvo kumba kwedu. Asi akandiudza kuti kwedu hakuna izvozvo. Kwakakudza kuti kwedu zviriko ndiani? Zvavakanditora wakanga wazviona here? Ko zvawakanga wazviona wazozvirambirei nhasi? Zvakaoma zvinorwadza izvi. Zvakaoma zvinorwadza, toda kutaura chokwadi.
ini wangu wamuri kuonoyo 33 years akasiva ine 3 years vaona zvisina development vasina kana change pakati kwedazi kwezi zvakaoma asi munoziva chinoita Mwari vane chinangwa zvinotagara zvitaurwa namai Musha izvi kuti Mwari vane chinangwa zvavakakupa Mwari vakanga vatoona mwoyo wako ende vakanga vazviona kuti izvi unozvisumudza ende hauzvisumudzi wega asi Mwari vari mubatsiri wako. Hatimbogona kuzvirova madundundu izvi, hatizvirovi madundundu kuti tinoziva kana tinogona, asi Mwari vari pakati pedu. Ini ndinozvirova dundundu nhasi ini ndinozvirova dundundu nekuti Mwari vaneni. Handina kumboziva kuti ndingasvike pano nhasi ndigotaurawo kana kuti ndigova nafaith achirarama sezvaari nhasi. Zvanga zvakaoma asikana. Kana nhamo ikaitika angave mafaro zvawo, ini handitaurirwe zvinonza ndikodzeri. Kana ndichida kuenda kuchipatara ndinomira ndigomirazve, hapana noda kunditakura ini nemwana wangu. Mai Musha achara zvitiri kuMaxes ava. Maxes haasi kuitwa mumba medu, ari kuitwa kuHarare Hospital. Mune mota here? Mune bhara here? Mune bhasikoro here? Mune murume here? Uri by one. Uri kufanirwa kuenda kuMaxes naye newheelchair yake. Wheelchair iri kubhadhara, mwana uri kubhadhara. Uri kuzviwana kupi? Uchamira ipapo kubva na6 ugorikwira kana na12 o'clock. Mwana ari kudiwa na8 o'clock. Uchisvika ikuti manonoka dhokta aenda. Zvakaoma sei? Zvakaoma sei? Zvakaomera mudzimai. Zvakaomera mudzimai. Ndakati sei mwana uyu akapiwa pfungwa dzekunzi twice a mother. Zviri kumborevei kuti ataure kuti twice a mother. Zviri kumboreveiko? Zviri kurevei izvozvo? Danga ari papa ndati nditsanangurire kuti uda kuedza kuti kudii? Twice a mother. Ndinaye musikana Faith uyu. Zvandiri inini ndo zvaari. Zvandinoita ini samai ndo zvaari. Muri kunzwisisa sensi yangu? Kaviri ako. Asi kune umwe munhu anotaura zvaanonzwa kuda nekuti haana izvozvo. Haana izvozvo. Ngatitendei Mwari. Ngatitendei mai ava. Ende titende nevana vavo ava. Zvavanotiitira izvozvo tinonzwa kufara nekutenda. Ini ndanzwa kufara nekutenda neprogramu ino nechikonzero vana vedu vatombobudawo. Ichokwadi. Zvakaoma zvechokwadi. Zvakaoma. Ndakanziwa ndiuye pano na10 o'clock asi ndasvika pano 12:30. Handimeona nyaya yacho. Handina changu. Handina chiripo. Saka ngatitendei Mwari mufunge. Uye ngatidei vana vedu. Ngatidei vana vedu. Ngatipananei mukana sezvazvichitaurwa zviyazvo. Isu tine inonzi parent to parent support group. Yokuti munobatsirana so. Zvazvichitaurwa ino wangu ndinotomusiya kuna Maigenti. Handimboregedza kuinda kutauni kana kuinda kwandinoda, ndinotongonovasiyira. Nekuti hazvive kuti panext block pangu hapana aripo. Pane varipo asi havana izvi. Handigoni kunovasiyira izvozvi. Ndinotongovapa izvozvi Maigenti vacho. Nekuti ndovandakatoona kuti tinowirirana nezvazvo mazvita zvenyu. Nguva yedu yatatenderwa kunge tiri panapa yapera. Kaya katataura kuti diaspora. Munoziva ndikuda kuti kana muchikwanisa katingosoma kanzeve kutenda diaspora. Pamusoro pekapati kavatiitira kakakakaka. Vatigadzirira futi handi munokwenda makabata inzwai vana mai. Pandakataura nemi pagrupu ndakati
kana tikakwanisa kungozosumuka takabata kashuga tidzokera kumba tinoenda sei? Tinotenda. Ndo zvavatiitira izvozvo zvavatiitira izvozvo zuva ranhasi rinenge raita sei? Rapfuura. Amai vamunoona anonzi maitorava kana tisava nyaya yemucommunity kushanda kubata-bata vari pamberi. Mwana wavo uyu haagari haasimuki uyu akangorarapo asi mukadzi agare pasi. Ndokwandakadzidza kunzwa nyaya kunzi kudada nawo kuashandisa kudada nawo kuashandisa kudada nawo kuashandisa usagarire maoko haizicheya namai havasane mwana kana sei. Masekamsedzisa anosiyana tinozviziva. Maitore unozati dzinongwa zvinonzi hanzi tsvaro akazvarai tibvu tinoda kumbopodza diaspora yacho manyemwe tingofomoka dziweka kungotiyo diaspora tigofomai mahindikini aningona diaspora iyi matoro yakare ndisainamwe dziweka diaspora. Patinofamba kuti tinzi tasimuka tonzi tiri kuenda kuchishawasha kwana Agnes ukoko diaspora yatibvumidza kuti tesei tisvike ikoko. Saka azva kutenda diaspora ndeatine tizoti twice a month chirongwa icho chichabudirira. Iye zvinezvi ndofunga tapinda mudzimba dzana mai vanodarika 90 inyaya yekuti diaspora inotipo izvozvo zvekuti tesei tikwanise kusvikako. Dzimwe nguva totosvika tichiti hatina chatiinacho padiki patiina pemori ikatenga ice cream totenga chii diaspora. Saka inini vemaadultika ndichakuonai after chirongwa chino ichi vaivaya vemadhaipers vevana achiri kukwana manepis zvishoma zvatawana muri kusheya muri 2 papeki pamusoro petumwe tumbura sei twatapiwa munopfekedzwa mazuva mashoma pakunei kuchinaya nditi ana amai munopfekedzwa mazuva mashoma pakunei kuchinaya. Saka munhu uri kubuda padoo apo wotambira hampa yako watambira hampa nemadhaipers ngoya muri 2 vemadhaipers mamhangonosheya ndata ndofunga tine 15 malarge ne5 mamedium sati kuti munosheya chii 2 and then ndinokumbirisawo tinoziva kuti takawanda tadoneterwa hembe. Zvino hembe manetsora dziri kuita ka handisi kuziva kuti ndoita sei. Ndandiri kufunga hangu kuti ndodzitora nditi todziwaridza umunhu munhu wongopfuura kuti mhonga tinokwana chii mwana wako. Pane dzimwe dzevanhu vahondo unongopfuura uita sei tikangonhonga 1 ukaona pane trousi wongonhonga uita sei woenda. Handiti ka ndizvo ka because kunyange ndikaisa pamahampas pamwe ndichakupa iye mwana musikana iwe wako mwana mukomana. Asi courage pane mukomana ndakaudza nezvacourage andipa kabhegi kaati idzi hembe yenge isiri favor yacourage akaona courage patwice a month hanzi hello I hope I find you all well.
anga akuadresa mese. It is with great pleasure to share something with you. All I want is you to be happy, and I hope it never fades away. Apart from our differences, kuneni vane urema takasiyana yedu. Everyone have got a purpose, and it's never too late for you to let your light shine. In everything we do, we have to put God first because He is the way of life. In a nutshell, this is from me to you. Stay blessed. Thank you. I adore you all. Yours faithfully, Byron Manchoro. Sagamai courage. No discussion of Christmas could be complete without mentioning food. The mothers expressed deep gratitude for the festive meals provided, which added warmth and joy to the celebration. Ndoda kutenda muzwara nhasi ndakutendawo diaspora insurance nezvayatiitira muzwara nhasi. Tiri kunzwa kufara, tanzwa kudzirwa nekuti sapota kwamatiitira nevana vedu. Nhasi tave nekrismasi yakanaka. Kana ndiri seni pazuva ranhasi nhasi tomborina kana pekutangira, asi pazuva ranhasi ndakutoendawo ndiri kumbawo ndakatotakurawo something zvinoita kuti tione kudyawo nemwana wangu. Ndinoda kutendawo vana variko kunze uku, asi vanhu takaomerwa, chekubata chaipo hatitorina. Tinotenda, rambai muchingotisimudzira, tichirambe chingochengetawo vana veduwo, mukatisimudzirawo zvinhu zvinoitawo zvakanaka. Chekutanga ndinoda kutenda zvikuru. Chandinonyanya kutenda ndinonyanya kutenda pamberi paMwari, ndichitenda rudo rwaMwari. Ndichikutendai zvikuru iyemi muri kutiitira chirongwa ichi kuburikidza nediaspora. Vediaspora tinoda kunyanya kuvatenda zvakanyanyisa pamberi paMwari. Tichinyanya kutenda nekufara kwakapfurikidza kuti dai zvaibvira vagona kuramba vachiwedzerwa uye vachituwedzera, vachikuwedzerai nekutiwedzera iyesu nevana vedu. Munoziva muzuva ranhasi tanyanya kufara zvikuru. Kana ndiri seni zvangu ndiri kutonzwa kufara kuti ndava nekrismasi, ndaakutamba krismasi, ndanga ndiri munhu angachitoomerwa kuti ndoita sei, ndotangira papi. Nekuda kuburikidza nediaspora ndanzwa kufara, ndanzwa kufarisisa nechikonzero chekuti tatotamba krismasi, tatotamba krismasi zvakanyanyisisa. Saka tiri kuramba tichingokumbira, tichingokunamatira idiaspora nemi Destiny TV kuti zvese zvamunoitirwa izvozvo dai zvagona kuramba zvichienderera mberi. Varimo vazhinji vana mukati medzimba umu, varimo zvechokwadi, varimo vari kutoshaya kuti votangira papi, nekuda kwekuomerwa, nekuda kwekuremerwa, asi nekuda kwechirongwa ichochi nezvamatiitira nhasi. Aiwa, tiri kunzwa kuti vana vese vachabuda, ende zvechokwadi vachabuda nekuda kwechirongwa ichochi. Saka tinofara, tinotenda zvikuru nezvamatiitira. Dai zvagona kuramba zvakadaro, Mwari vakuitirei, Mwari vakuwedzere, varambe vachikuwedzerai zviro kwazvo. Nekuda kwaizvozvo, aiwa, mazvita henyu.